Zise fine. Ghetto crowd wagwan. Bo. Net one. Do it for Flexy H. Mungu bisisi wo uchenjeri mkuru pfungwa. All right. Mogara. Nogara retreat park waterfalls. Ndekupiko. Kuza suku tiri kuno Mbare. This side. Extension Mbare. Yeah, kuza chenge. Maybe taudo tusvika kunana Chinamo. Ndekupiko Chinamo. Chinamo muchinda nechitumbisa road. Usha kunze. Ayo, kuti usha kunze. Chinamo ndikati muchifamba muchienda kuchitungwiza nditi ku right side renyu musati matombosvika ku Semeris police station. Akusiri kuzvima stands zvisina ma-address. Yeah, ma-new stands but ma-address ako. Hakuna address ya. Kumba kwaunogara hakuna address ke. Maka ndimukutora matsara ma-stands. Aiwa kana. Ma-stands ari kwatori right. Wakazvarirwa kupi? Nazvarirwa chitungwiza. St. Mary's Clinic chitungwiza. Unoita nezvi? Ndoita nezvemusic. Ndoita nezvekuimba. Unoimba chi? Ndoimba dance. Dance or Zimdancehall? Ndoimba zvese. Zimdancehall nejamaica. Chimbotipa one freestyle. Alright. Muri kuda kuti nditange nechi-Jamaican dance kana kuti? Yauda kuimba iwe. Alright. Misire ngoma. Chimboona kuti anozvigona sei. Munyori wezvirevo. Mukuru pfungwa mukuru. Kusakwana hakuzodipa munhu mukuru. Izivira mumwoyo kushata kweng'anga zvimwe zvacho kazvitaura unobayiwa nebanga. Satani akazoimba ndatotanga akafarisa nechipo chimwari vakamuranga. Udza vafanha vasandibvise pana Mwari ava. Ngavasandibvise pana Mwari. Nemadzimai vanosungwa samachari ava. Ngavasandibvise pana Mwari. Bad news kuzvitakura kweshumba rova pasi usati wazokanganwa nzira yekumba. Tangai maona vakadenha vakajungwa musati matanga kupikisa mukuru pfungwa. Ndobhoye kana nyangwe nezvisingabhoye hamungandisarudzire zvandoda kuti zvibhohwe. Kuno ndinovadhadhamura kunge dohwe kana ndafunga kubirira kubhora harigohwe. Ndenchivaona ndiri mudenga unge drone. Zvavanodzidziswa ndakazvita ndiri alone. Ndine ruzivo rwanhobho unge foni. Chekutambira vanhu vakadai handichioni. Timu yangu mabrother ndina shamwari. Ndine masecrets hobho sechinamwari. Ndine tuchokwadi mukati unge mokari. Nekusada kuguma muchaperera mulokari. Nzira yangu kwainoguma ndaikuona. Asi pekutsika kuti ndisvike ndaisaziva. Kuti mifeso yasbo vaizviona. Asi kunyarara uku kusafunge vaisachiva ndisi obvious. Sekushata kwematemba. Ndinenge mashurugwi ngoma ndinobhemba. Fani kenyuchi hapasvikwe patakemba. Ndo intelligence yamauvari nememba. Makuda kutanga kuta serious. Makuda kuziva mava curious. Munogoshamisika sei zviri obvious. Kondini wenyu kaJamaica notorious. Ranga rajairika skiri makusaiza. Muchiti zvoperera ghetto muchibaiza. Unique talent zvagara rongoraisa. Nevasingandizive vakungondidaidza. Watch. Dzima tune hawa unogona. Wakarekodha kupi? Ndarekodha ku Ray Music namukoma latest. Iri paditi minonzi? Iri paditi minonzi Thanksgiving. Yasati yabuda ke? Asati yabuda. Saka itori pre-release. Yeah. Watopa vamwe zvinyowani. Watanga rini kuimba? Ndakatanga 2011. 2011. Nemakore mangani? 24. Right mfane. The right mbuvo. 2011. Une 24. Uri grade 7. Yeah. Imba song yakaimba grade 7. Uri grade 7. Song ndakaimba grade 7 yanzi waita mpana. Utorika mwana aumise Flexy H nekuti uri mwana kuti zvisemese ndati musarwadziwe nesu mukativenga mariva nesu marasta chipo chakaipiwa isu imi muri kumashure kuita unge besu audimise kurova mangoma kwauri ini nditori mukomba wefila yakaitirwa kupiwa yakaitirwa studio yefeso wangu ainzi Dzudzu. I'm forgetting the name but aigara kusiri kwemaraini zvongorekodana muchingona semufano nemukoko. Kumaraini kubiko kuchitungwiza ikoko Unity A extension. Studio yajenzi. Studio yajenzi ndokagara sita. Ndani akamborekodeko vanozikana. Kwakusina artist anozikanwa.
except you. Zvipapo ndasenda tombozivikano strike ndaingozivikano zvemiri yemo. Flexy manje. Flexy. Spell zita rako. FLEXYH. Oh. Amaina baba wako achikusiya uchimba zvina nebasa rese izvozvi. Right. Tichitanga zveshuwa form 1 grade 7. Ndakatotanga kuita zvekuimba izvi moms namdara asingatozvizivi. Saka ndaita zvizvo zvekutongoti maybe pawatumwa veve kwambotikirawo dzimwe time momboenda studio momboita sita sita. Zvekutoti kutozviziva akatozviziva ndapedza form 4. Wakapasa. Wabuda nemainisi mangani. Nemayu mangani. Handina mayu. Ma-A. Ndine 3 ma-A, 4 ma-B. No. Saka uite chisozvo. Izvozvi handina zvandokuita ndaidai so ndakabva ipapo bandamboenda ku-A-level. Ndaenda ku-A-level bandabuda ne10 points. Bandatomboenda kunengeri ku-university, ku-Midland State University. Ndaita history and international studies. Uko kumahuri ku-MSU. Iko ndowana ndiyo. So pakazoita problem yekuti ndakuda kupinda second year. Moms namdara vaseparate bandashare mari yopedza. Okay, I was sorry nazvo. Saka apa urugara nayo? Apa ndogara nemupana wangu Titu. Moms namdara vari? Moms namdara, mdara vari kunze kwenyika but hatozive kuti vakafamba sei kubva ipapo. Moms ndo vandoziva, moms vari kubhindura. Ndokumusha kwa mdara kubhindura? Hakusi kumusha kwa mdara. Moms vakatoenda iko kunoshanda. Kumusha kwenye ndekuti? Kumusha kwangu Mondoro. Sure. Mondoro. Chegutu Road Mondoro. Noere? Noera Mara, Impala. Kana kuti Antelope. Chimbomisira imwe beauty futi tunzoti zvinopera sei. Tonoti hauna kujuma. Munyori wezvirevo. Mukuru pfungwa mukuru. Kusakwana akuzodi pamunhu mukuru. Ndetodhumanisa mwana waheadmaster unofunga ndokukwata nekuti unopfeka basta. Handina moyo sazvinetse nekufasta kana usina brain love yacho aimbolasta. Kukufonera ndenchida nonitandadza usaperere pandiri unopinda panorwadza. Pandokutuka ndozviziva ndiri kutadza ndikumbire permission yekuita zvinondifadza. Ndiri muripo wekushanda semawages. Ndoisa mutsetse wobvaruka samapages. Ipwere pamango maverenga maages ndawandirwa nengoma pachipfuva semapages. Munzwisisi wouchenjeri vamwe vomuti munyori wezvirevo. Mukuru pfungwa uyu kusakwana akuzodi pamunhu mukuru. Chakauya nevarungu asi makutovadzidzisa kunamata neshungu. Munhu asina chanoziva nedzungu hanzi it's like taura chirungu. Mambo Davhita vainyatsoda vakadzi asi moramba muchiti mukoma Jona ndo mutadzi. 30 pambi plus 70 vakadzi shuwa vanhu vekudhara vamwe vacho hamuna nyadzi. Satani ndo kamuchinda kane munyama kanongopiwa mhosva kunyangwe pabiwa nyama. Handiti chokwadi hachiputse ukama arenjai mawedzi mushe ndinomakagrama. Nauite. Dzima tinzi. Saka ndanaka kuinspire. Yeah, patikati 1 or 2 artists like Dadza D na D Flex, but inspiration yangu cheche yakabva kupain. Torwadziwa cheche. Anda kuinspire na someone, ndakainspire ni something. Pain yako imboitaura mbichana. Kana isikataurike rege dzako. Handisi kukufosa. Kana isikataurike ngotokoperera papain. I see ndokunongotaura zviri general. Ukakurirawo mughetto semunhu akurira muchitongwisi. Ndaionawo zvive zvitoitika kuti kana kuti mumzi vanopinda pakaita sei kuti muwane chekudya chichichichi. Ndizvo zvinhu zvakandorwadza kusvika palevel rekuti unoda kuita something chine musoro zvekuti uzokwanisa kubatsirawo vakakukudza. Saka wakarwadziwa nekurarama kwaita amai kuti vakufidei. Mataura chokwadi. Alright. Saka wakarongeka ambani. Yeah. Asi vaitengesa musika. Vaipinda pakawanda. Sometimes wakamboenda kunana Joza kumbonohodha nekudii. Kana vari kumba womboita izvozvo zvekunohodha something like mapoto hembe chiva chitengesa ndo ranga raso rawo kutira. Alright. Nhasi ndo zvavachikuita. Muri kutarisira kuti zvichafamba sei pamberi? Nemaonera ndiri kuita nekupushwa kwandinoitwa namukomare neremusic yes. Ndikuona kuti ndokwanisa kusvika kumberi chaiko chaiko zvokuti handingatauri kuti ndingapfuure nhingi by now ndine level randiri asi ana nhingi vese vane mazita avo ndikusvika iko.
Alright. What you waifarira dance woga unoimba dance ndana wanofarira kudance dance yekujamaica kai ya kujamaica ndoterera vanhu vanenge alkaline Tommy Lee ayokta. Alright. Ya uri munhu wamaimanje zvesho sa muri 2 chete mbamenyu mbamenyu 3 sister yangu yakarohwa iri kuJozi unaichimbowamoresa takupedza ya ndakungomoresa sister yangu inonzi Faith Omega Mugari Flexy H ndiri kokumbari music sambana wakwamoresa nababa wako namai yako matindimorese sister yangu still haisi problem mfano wangu Gaylord Tanatswa Mugari mdara wangu anyway Yudea Oliver Mugari momzi wangu Chiedza Bumbo anyway Shidei ana tete nanasekuru ayo vari reita vakasokuonaka kuvanozokubata sei kundibata pafone number kundibata vanhu vanondibata pa0777 kana kuti 0777 472 vakandipotsa ipapo vanofonera mukoma Ray kana kuenda papeji Ray Music on Facebook kana kuti Wolverine Flexy H on Facebook, Wolverine Flexy H on YouTube, Wolverine Flexy H on Twitter, Wolverine Flexy H on Instagram. Une YouTube channel? Ndine YouTube channel but ndakangoposta one freestyle nenyaya yekushaya data. Chichi kuita kuti ushaya data? Nenyaya yekuti zvinhu zvangu zvatoputika kusvika pandoda kusvika. Saka zvinotaura vanhu veZimdancehall makaomerwa? Ya, vanhu veZimdancehall iyo haikusi kunyema. Takaomerwa ende hazvisati zvapo maybe vakanyatsotibatsirawo vanokwanisa kutibatsira vacho kuti tinyatsosvika pakubhadharwa nemusic yedu ikwanise kutoretwawo kunzi isomething chinotoisa income munyika. But wona mfana wangu pazinotanga kubhadhara ndo pamunotibuka isusu vanhu vakakubatsirai futi noiziva nyaya dzacho ndo padzidzisa mukoma wangu but handingakwashuwei kuti handizokubukei nekuti handisanda kumberi asi neunhu hwangu handifungi kuti ndingadaro. Autanga utaura kuti mudhara wakandibvunza mubvunzo wakati pai bisa chivhidhio changu. Menhu vanhu vanosiyana asi zvakosha kuti usakanganwe kwawakabva because ndo mumwe munhu akambotorwa vhidhio ipapo nevanhu tuyo akatondibuka. Ndozvandikuti handikwanise kuzviramba hangu nekuti handisati ndasvika level raakasvika and handisiwo mareasons akaita sei akakubukirai but handifungi kuti ndingasvikeko nekuti hatina chataitirana chisiri. Alright, unoita bomba nakutaura full name yako? Zita rangu nefone number ndinonzi Romeo Mugari aka Flexy H, phone number 0777 472 857. Waita bomba.